Ah. Kune mda. Wakanaka mukuru wafodya. Iwe. Ino inonzi cigarette. Fodya ndeye yamunoita kurima munda inoiswa mupauzi. Urati iyo yacho siga iyi. Watanga rini kuita izvi? Pakudhara iyo ndiwo wasingazvioni. Saka waona chi? Nemdala. Taureka nyaya yenyu. Inda kubaya. Koenda kana udaenda kumba? Ndinoenda kumba sha. Ndikuti zvelife chezvo. Ndafunga unogara kuBotswana. Dara brother unogara kuBotswana nemakuwa yenyu aya. Unopiswa nematai. Ndinoona kuti ndingoita majokes pese. Saka pane zvinhu zvatashanda. Sara nazvo zvara. List unaona kuti. Zvembova zvani. Ndiwo wakangotenga kamera chete. Bona. Kuti isusu diva akangotora makamera amwe atinawo, indotora yangu. Unotora mapicture nespeed light. Aiwa. Ngazvipere ore, ngazvipere. Aiwa. Iwe kana usingadi ndingotakura kana kupa kana case. Aiwa ndotora. Ito saka nduti nasi ndoda. Sora da, bomba. Kopasa. Uchike ichi team chenja mo support chakanete ichi. Da. Kwewe. Ndakanchiona bhora kana Manex kapo. Unozodhuwa kunonoka futiwo. Aiwa hapa nekasiko kana ndaroka. Ita siko Manex. Ndudza zvokuenda kuBotswana shamwari. Dati yoenda kuBotswana ere. Iye, arikuenda. Iye shamwari. Manex angaitorwa nemogo. Nditokuudza. Andiziona matora unwa Manex amaura uninyepere nini mda. Sha ndoko kunyepera ndichiwaniko mukunyepa umu. Ngaira mogo. Pamwe ndochimonera chacho. Namuona akatsindira pano ndotoenda kuBotswana, ndikuenda kuBotswana. Atonsira magudzi ese. SM studio yes ku photo studio. Ningonda rakerera se. Asiya. Usada. Nditokuudza. Manex wenda madrama yo. Madrama kubaizwe. Mvezi wangu, mvezi yanga serious. Usada. So ningotori serious. Yanga to serious. But ansikumona musharipo Manex. Huyo. Playboy. Ndiye jamani, hapana mimi seuki. Kuita seuko newe papo. Madi. Ayo ndikuona ere. Muona ja. Kesho ndiye sham. Ndini ja. Long time mdara. Isa, boyere. Msadaro mdara. Aiwa boa, atanziriko. Ja. You the Playboy. Shamwari. Someraze. Hapana baja. Tango buruka buzz mai manja, unonzo buzz rangachi pfura mai manja na. Ko titauri atuze zvese mdara, atuze zvese mdara. Kwendo ku boys msatombete zvima drugs boys iwe ma1 yayo. Ma1. Nyatsotaura in detail mveso because wakanditi ma1 manje swamwe. Takata kutopinda including Manex. Including Manex. Manex angachura chimonera pamwe ndo ma drugs acho. Chimonera? Manex akupema. Imwe story tsanangurire yako. Sha. Ndazoti ndurwa mamwe masini zvangu ndachikora madheni kaJamani waiziya. Apa ndisuzoti ndaitovhizwa yese nemapota anga aitobva neuko kushamani. Iwewe ndichitongopedza kuita madhiri angu shamari ndandatosarwa netumwe shamari vamwe vobva wasvika shamari vobva watonibata sha. Sha. But how long time? Tofaya shamari. Wapinda mukati. 8 months. Mukati shamari 8 months. It's not a joke.
8 months mudhara. Uona idzi dzaitambudza tiri panze mudhara. Wesha mudhara. Mamuri mukati mudhara. Tiri mukati ya. Lazona matama beans guys. Beans. Atori ko mira sei kusati. Ako endo boys amawano. Ava fida ati maidya kuti matama. Fida ati tapiwa. Manje tezokurumbidza kudya manje. Kuma 5 kana ndio jamani. Iyo ngwajera kurwa kuma 88. Kuma 88 chona newspaper chichichi. Asi mchifida mama manzi raraika. Mama mararizo sha mama dzimiro malai. Serious apa. Uzaite boys madrugs izi. Asi anena. Ngoma one ntimara anchatomboda. Westera time. Aisi utotopindamo. Utopindamo, utatombodaro sha. Sha, utoseka sha. Kadani ngachipinura sei. Long time bezo. Mawana. Saka mchiri kuimba. Tichiri kuimba sha. Komazeta seko kwa Mikele Mazende. Takaba tadzokera sha. Kuna nzoti makushuta mane photo shoot. Photo studio. Tezo wangu korwa reserve mdara muripo svika vanhu wana tokubata bata. Tsakanda westerwa time shamari. Ngoyese. Pakaipa. Asi ndokutsvagira kaka ndakaita boutique mutaundi ndakatokanganisa kaka. Kone? Ayo. Wangowana tumukano tokusangana na Pablo mutaundi. Sangana Pablo kupi? Muso wakandirambire ndiye Pablo wandakaona. Uinaye mutaundi wakandinyepera ma-direction. Those andisingadi nzvo. Ndambopera sangana Pablo. Uwampani tanombozenda pesera muona rini pamwe. Tona manje kazo wakuita kafa. Chenjera kuzvikonzeresera kuti tivhare shop yacho nekuti aunzwisise. Kono uchivhara shop toita sei? Handi makusangana kana tuma boyfriends twenyu musuno wakandikira futi dhoka. Ma boyfriends. Yo mse andakuona here apa nekamusikana kamwe kapfupi kanosvika pandakuona imesa. Ndakambotaure rini. Wakuda kutoonera. Asi ndikubvunza ndakambotaure. Wakuda kuonerera. Ndinokudzinyirira vanhu pamba imuchita zvekuti ndakambokubvunza here. Wakanzira nudaire phone yangu. Those andisingade izvozvo. Wakanzira nudaire phone. Msimuri mwangu ndada ndaire phone. Zvinochaita chinochaita kati wasikana toenyu toro. Ndo saka kuine inonzi privacy. Aubate chisiri chako. Ukada kufarisa ndinokukanganwa wewe. Anditombode kuzviona izvo. Wakuda kutopusa. Ndokuona ndakakusiya uchenderera. Unoramba uchibvarukira panapa. Stupid. Ndoda kukwanirwa. Andidi kutunzwa tinyaya yetikototo. Ukandiona kokana iri clients. Tectonic. Guess what? You want to say guess what? Asona ngenzinganga ini. Wewe chimogara uri bita na iwe chimofunza kuti uchitaura ngatauri. Chinotsana nyako straight. I was thinking kuramba since how is coming on. What do you pubs. Hatombori chinhu itsire mubhuku notifambira mapeji kasatokufambisa Nas, kuti pub itsire mubhuku andakana chiwo. Asi ndakambokutsura ndakambokuzwa tira inini. Ndakadana na Pablo dhara. Unotoda Pablo, uchiri unotomuda. Atane zondiani. Andindazvataura. It's okay. Unomutora Pablo. Andisina basa naye. Yeah, when she's my case, coming. Wambomona hauna. Akambokuseta kana 10 cents. Nebasa reizvozvo asikana kayo ari kuuya tofunga utombo undidzurire mukadzi wako iwe uri kundinzwa zvekuti anosangana nemurodhi uda kundibata huroweki ini handisitombozvifarira kana kawanda nditsurire mukadzi wako amene zvamunemutudza nomba kwenyu ndo zvinopa simba iroro saka ndozvaunodedzera kunoku saka iyo inyaya shoma washaudwa ndikukuudza kuti nditsurire mukadzi wako wautaura kuti washaudwa papa nditsurire mukadzi wako ende futi nyaya yekuti unongochingonditi ndikandoda marutano yakubasa izvezvi handina kana kurukwa ndanzwa nekufamba nekepi musoro ntongo uchatema nobrain dzogara dzakaita kumbanywa kudai ine zvokunzi hanzi ye kubasa aiwa ina handichasvida
plus hope wanditsurirawo mukadzi wako. Asi urati shosho watondibvisa kubasa kuti uzondishaudha vanavo. Nditori neimwe nyaya inotodarika izvozvo izvi zvese izvi. Ndine nhumbu futi. Aisho. Unondibvunza kuti aisho handini ndindo sabhodhi yangu kuti ndine nhumbu kuti aisho. Ende usandibvunza kuti hawo. Watondodzwa bharanzo yarototadza kana urukisa musoro. Ya, nombozvitsvagereni. Sina basa naye. Nana basa nemari yake nombozvitsvagereni. Andichada kugara naye. Auchadogara naye? Sazvototori ready izvo zvindatodedza rototi weya kudheni wakutoda kutopinda mukati. Kana nhasi mari ndoto. Unondenzwisa manyoko kana. Nobhuku mbakakuenda kudogara naye. Sure baby. Ndozvinodiwa chezvo. Nyotoda. Apa ndokudza final decision manera nasa. Nisoleki. Kasekerera tu. Chivhitikiti chemoyo wangu. Aiwa ndokudisisa. Ndokuda zvokuda kupfuura kamudiro kandoita sadza ndinozviziva. Ndokutaurira. Baby. Kuti zvaitase makabhiwa nonetsi wakangobva pabhuku wangosvika inoisi chete kumba kunangana mufaro nevhidhiyo richingopopotera last time ndakawaonapo muchiite zvavanenge vachiita kusvika kumbotenga ngopopota. Nei mwanangu andozvinoita mereji ndoinonzi mereji mwanangu murume wese ndozvaanotoita shinga ugare uchengete imba yakwe wazvinzwa apana kwaunoenda. Aiwa kuna kwaunoenda dontaisa udya mabhekoni iwe asina mabhekoni ane basa rekubana ini ndogara ndichishungurudzika kuti ndinoti muda kudya mabhekoni chete. Ko mabhekoni kandoandizodya kana uripo kana usipo ndezi majiraku takusvara kwanga kuna basa. Aiwa imugara mereji ndozvainoita zvinoita chete utaisa kudya mabhekoni macho iwe ukaenda nemajiraku gara ndozvinoita imba isu kutotoonawo kudai so ndozvataitondoitawo mamereji macho noko taisa kudya mabhekoni macho. Kubvangu kumusoro. Kuna neituno. Yanipinde ndaenda basa pakitini mazi.com. Akada kundizarira zvose utobata zvakanaka kuti ndizokutaurira. Ngwachingomazera. Taranya yako lola uti chiwo. Kushanda nenhumbu wangu achiziziva. Sashe zvokushamisika. Apenda kuti wakusika ini asi ndikusekesa. Chi. Yo baba panyaya iri kubenefita chiche zvese. Ngukudza. Asa ude kuudzwa, audozwa nyaya. Wangu, shandana na nhumbu wangu. Aitondudza kuti aitamba. Haana kana nhumbu. Sazvo.com rako roda kundiudza iro chengeta idzodzo fake news dzako dziso. Chengeta news dzako dziso. Umefunga ndo? Uzoita se? Handazogara chishungurudzwa iyi. Ndangode kuchami nongonzenya nyaya. Mafunga kakuita kasamaire nyuso.
ndoka ndakatata ndimbofa ndakaremekedza vanhu vemumba kwenyu mimi makangofanana ndosikapimana kuvuti vasina murume papano